26 gift mbira ndiye mhangari achimhangarira Jabulani Magadzire vemama mujeguro. Kesi iri kuti ngautsanangure nhau yekurara nemwana wako, uya utsanangure nhau yekurara nemwana wako. Nhau iyi ndikuendera mberi ndichiti nhasi yapinda mudare muno seapiru, zvichireva kuti inyaya yakambopinda kare mudare raHeadman Nyaromo vari mudunhu menyu munochangamira, ikatongwa zvine LC4 kana maLC4 akauya kuno kutaura kuti mhangari akane LC4, mhangariro akatoro LC4. Saka nhau iyi nhasi kuya kwayaita aita appeal ndi gift mbira, zvichireva kuti ari kuti mutongo wakapuwa uongororwe kuti upenengurwe naChangamire kuti wakamira sei. Ndo nhau ipamberi penyu Changamire dare nemakurukota. Adaiba mumangari kuyetiza pamusoro Changamire nemakurukota vasi. Chiitiko chikaitika ndechekuti uyu Jabulani mwana wasisi wangu akarara nemwana wangu mwanasikana. Apo mwana wangu ndiwe amai vake. Ndo zvikandiita kuti ndive ndichisvika kuno kuti nyatsokunzwisisa kuti chii chiri kuitika, kuti zvinoitikawo here kana kuti hazviitiki. Ndo kufamba kwakati manza kuverenga kwaita sekitari kuti mumhangari avanyunyuta nomutongo wakapiwa ndizo sekitari. Pamusoro Changamire dare nemakurukota kungoti pamwe kana mawanda vanhu nezvimushini zvimunhu anogona kurohwa neana. Nyaya iripo ndeyekuti achitaurawo pakumhangara kwaakaita sekutaura kwandaita, ari kuti mutongo wakazotaurwa ipapo nokunzwawo kwaanoita pazvivhitivhiti izvozvi zvedare, akaona sekunge kuti akatsimbirirwa. Saka ati regai nditaure zvakaitika ikoko, Changamire vopenengura voona kuti zvakanaka kana kuti pane pakaogadziriswa, kana ndiyo nyaya yake zvakaipa. Mukufanira kupedzisa muchiti mutongo wakazonzi mbudzi mbiri chete zvakavagadziswa kana kuti zvakazongonzi kana kuti takuregerera. Ya mutongo ukaitika ndowekuti ndakangonzi mombe 1 nembudzi 4 negumbezi nemachira. Saka zvinezvo ndanyatsokunzwisisa kuti ndokupera kwazvinezvi. Ndo zvega zvakachanjwa chete chete uye muri kududza kuti vakatora ndani amai vake. iwe shamwari andei tauratidzwe koma zvakaitika shuwa ende mudzimai ndamai wako shuwa ndobva wanzi ubhadhare chii kudare vaiti zvinhu kwakaenda ndanzwa uchiti mombe 1 wakutora zvimombe 2 mombe i2 1 yakasara kwaHeadman 1 yapiwa pautu hwemombe ari kuti akanzi imwe chete ndeye masungiro, imwe chete ndiyo yokutobhadhara chimina chacho chese kona Headman. Alright, achazibata aibata saka mukadzi wacho arikupaka wake. alright apa gadziko raitika ndoro kuti ava vari kuziva mhosva yechimina mubhadharo waene ndizvo mubhadharo unoti vachimina saka zvaita gadziko kuti wati ngatiende kwedu kuno kuzvati handida kuona kunge panochinga sukurudzeba yakajeka tongoisa chete kuna Changamire kuti waipatsanura kuti izvi zvakakodzera zvii izvi hazvina kukodzera. Changamire takuisa maoko menyika yakatengwa naHeadman wenyu maita basa. Regai titi kazhinji zvine makuna-kuna zvinowanzotongwa pamambo, zvinoripiswa mombe zvinowanzotongwa pamambo zvane makuna-kuna. Zvinenge zvakuti pakuda mombe dzinoenda kumhondoro, panoda mombe makuna-kuna inoenda kwamambo. Saka zvizhinji izvozvo zvakaita saizvozvo izvi
zvinowanzotongwa pamambo. Kana kuti manga musati makuziva kazhinji haisi mhosva. Mambo tinoziva tese vane nguva yekuti tanga tisina mambo. Saka zvichidawo taiti kana tichinge tatongwa taigona kutongwa kwaHeadman, toendesa mombe yekumhondoro kwaHeadman, toendesa mombe dzemakonakona kwaHeadman, zvanga zvisina dambudziko. Asi mambo vapo zvareva kuti mombe dzekumhondoro dzinoendeswa kwamambo, mombe dzemakonakona idzodzo dzinoendeswa kwamambo. Asi zvisinei sezvandamboda kuti mambo mazuva acho zvichida kwanga kusina, vazhinji taimbodzwa kuti mombe dzaenda kwaHeadman. Musi wa 27 May 2026 saka regai ndingoti muchidimbu tigari tiziva madzisabhuku hamutonge nyaya dzinoripiswa kuti mombe. Masabhuku munoperera pambudzi, pamunoperera pambudzi imwe chete. Zvarewo kuti maHeadman eduwo, Headman ijinda guru ramambo rinotongawo richichaja kana mbudzi nhaka, asi harizochaja mombe. Kana achinge achaja mombe, mombe dzinenge dzakuzoiswa kwamambo, kana kuti nyaya idzodzo dzinozoiswa kwamambo. Saka gai nditi panyaya yenyu yamuri kutaura imimi zvamaifanira kupiwa, maifanira kupiwa anonzi madamages yekuti makakanganisirwa mwana wenyu nemurume uyu pari paukama zvakare, ndizvo zvareva kuti maifanira kungopiwa mombe yamunopiwa yemasungirwa yechimanda imwe chete, mopiwa mbudzi. Kana dziri mbudzi maifanira kupiwa mbudzi 4. Ndazvanzi dzakachinjwa ngani 6, asi tinoziva kuti mbudzi dzinofanira kuita 4 dzamunofanira kuti mupiwe. Mopiwa nemachira, mopiwa negumbezi. Ndo madamages amaifanira kuti muri mupiwe. Kwamambo kuenda mombe 2 makunakuna nemombe yekumhondoro ndo chete zvaifanira kuti kubviswa nani nemurume agera. Kana mwana anga ari mudiki achienda kuchikoro, totarisa kuti zvakare kuti akakanganiswa chikoro pane zvaanofanira kuti abvisirwe futi zvinoita kuti azobatsirika, tichikurudzira kuti mwana ngaende kuchikoro, afanira kuenda kuchikoro. Kana anga ari mudiki zvareva kuti paifanira kuzoita mombe imwe chete kana mombe 2 dzinofanira kuti dzibhadharwe futi dzemadamages, dzekuti mwana anga achiri mwana mudiki akakanganiswa chikoro, akasiswa chikoro ari panzi yanga iri underage. Anga ari makore mangani? Yakamboenda kumapurisa. Ndasati ndainingirira ndachingoti ndinge ndanzwa kuva munozongetete. Kazhinji tinonzoti kana ine underage tinonzosenza hochekochi pamwe chete nemapurisa. Isati yauya tisati taitonga tinoti ngaita ngaende kumapurisa. Mapurisa kana vazoipedza yochizodzoka takuchitonga tichichaja madamages aya ekuti imi mupiwa madamages yatanga yadzoka kubva kumapurisa tozochiitonga isusu. Ndo kazhinji kana iri underage. Asi kuti kana iri underage mwana tikukurudzira kuti mwana ngaasaroorwa kana ngaasarodzwa ngaende kuchikoro. Asi nemutemo uripo izvo kuti kana baba vakapiwa mombe yemasungiro, asi nekuti mwana akanganiswa asisirwa chikoro panzira, takuti ine panobviswa dzimwe mombe 2 dzakubviswa kuti pamusoro pekukanganiswa kwake kwamwana iye ari underage. Zvareva kuti isusu munofanira kupiwa mombe yemasungiro yatataura 1 nemombe 2 dzekuti mwana wechikoro akanganiswa ari underage. Ndozvoti kwese kwana mambo kusu, kwese kune mamadzimambo, ndo mutemo wapo kuti wese akanganisirwa mwana achiri kuenda kuchikoro panofanira kunge paine penalty inofanira kunge ine mombe 2 zvakare pamusoro yekuti mhosva idzodzi dzinofanira kuramba dzichipaka zvikunzwa baba. Saka zvareva kuti inini kuti munofanira kuzopiwa mombe yemasungiro nemombe 2 dzekuti mwana akakanganiswa achienda kuchikoro iri underage. Zviita mombe ngani? 3 nemachira negumbezi ndo zvisungirwa zvamunofanira kuti mupiwe chete. Kana ari machira vamakanzi munofanira kupiwa mamitazi mangani kwaHeadman? 30 meters. Asi kazhinji ma 30 meters jira rakawanda re 30 meters iro. Isusu kudari kwedu machira chingoti 20-25 meters ndokuguma. Asi kana mamakawirirana zve 30 meters izvodzo tinoona kuti machira anenge awanda 30 meters. Makawirirana nazvo? Vanenge vakawirirana nazvo. Ko mari yekusonesa zvava zvakataurwa zvese? Mari yekusonesa yanga yanzi tikazodzora tikaita pa $30 yekusonesa. Wegumbezi? Saka ko yekudzidza gumbezi mozoda mari pamusoro poti akutotambanudza takutoita munofanira kuziva zvinhu zvamunofanira kuzopiwa.
saka mukwasha hamusi mukwasha kai ukama wenyu kai muzukuru ndandoda mombe 3 dzanofana kuzoendesa zvikunzwika mombe 3 nemachira kana mamakachinja na 30 meters hatichazvichinja zvine izvozvo ne30 meters negumbezi nemari yekusonesa ndo chiri zvanofana kuti kubhadhara zvine izvozvo uko makanisa mombe ngani kwaedmens makanisa ngani dzemakuna-kuna zvareva kuti kwasara imwe mombe 1 kwamambo kwamambo dzaifana kuya dziri mbiri kuti yemakuna-kuna neyekumundo pane pachidiwa nehwai chena yekuchenura zvaitwa izvi hwai chena ndiyo inoshandiswa pakuchenura musi wazvinoitika munotoudzwa kuti nhasi unopari kunochenurwa pachitaurwa nezita renyu imimi makapara mhosva iyoyo zviri kunzwika saka kana makanisa mombe imwe chete tichazotaura naedmeni kuti kwakabviswa mombe imwe chete kwasara mombe imwe chete nehwai chena yekuchenura zvakaitika zviri kunzwika sababa mabatsirika manzwa zvamufanira kuti muzopiwa zvakanzi zvinozoyarini zvinizvi ndanzi zvimwe zvakatouya kudhara makatopiwa imwe mombe 1 imwe makapiwa mombe handiti yasara yacho mombe 2 dzasara dzichichazoenda kudzinoenda rini tibva tazvinyora kuzoitira kuti ndise takuzochitera isu kuti zive kuti mombe idzodzo dzaenda here ega itinzwe yakasimudza ini ndine baba mukomana awanda atozvaravanga nyaya iyi chokwadi yakataurwa kuti takanoibrashia sekuti kakana kanowira nemutongo watakapiwa namambo watakaenda kunounanga kunoda kuti pazvicheto zvakakatachata zvese asarwa nembudzi imwe chete negumbezi nemachira zvimwe zvese zvavapo zvakatoenda zvinhu zvapfuura ndakati pamusei $70 regai ndambonzwa vachiti nyaya yekupinda vaita kuti iapiwo mambozvinzwawo ndikeza kuti titsekerudza kuti muone padawa pakuti pakaitika saka ndikuti pasara pachipoko kwasara mbudzi imwe chete negumbezi nemachira zvanga zvasara kozvekuti pane mombe imwe inofana kuenda yemakuna pane tati panofana kuita mombe mbiri yemakuna-kuna neyekumundo nehwai chena kuti zive kuti mabvisa zvinizvo zvachenurwa kuti mangobvisa mombe imwe yamabvisa pamwe ndeimapo hazvina kuchenurwa ndandati panozodiwa mombe yekuchenura nehwai chena nemombe yekuchenura zvida pamba makasati vahwana havana ndau zati vakachaja sei 1 ndisatati vanhu vakachaja vachaza kuziva kuti nizvozvo zvinoenda kwamambo zvinosatwa namambo mambo ndianochaja makuna-kuna uchenwa nana baba vamukunanda nezvekumhondoro vari papo vanga vachiombera vari papa ndo vanoita izvo kuti munofanira kubvisa mombe imwe chete chete zvakwana zverekai zvirunzi kudini Ndinoenda website ngati zvisi. zvakanyorwa kusira tikauzati vakawedza Judgment yakati dare yakati papli akatenda mhosva yake dare rakati wakarara mai vako mukazi wababa vako dare rikati aripe mombe imwe chete nembudzi 2 dare rakati anofanira kuti abvise zvisungirwa zvose mombe yemasungiro 1 machira gumbezi rababa nembudzi 4 kuseri ndobva vazoti akaripa zvinotevera mombe 1 yechimina mbudzi 1 yechimina mbudzi 1 yasabhuku yekuita chivanhu muvhireji mombe yemasungiro 1 $70 yembudzi 4 pakadaro pa daubatsira baba vanova kutakagadziko kuti inzwaiwo kuseri uko kureva kuti tinenge tanga tachovha isisu pakuita se pakubhadhara ndizvo
zvirapa zvinenge taakudzokera mumashure futi pakudi pakubhadhara. Madzisabhuku muri munotogona kubatsirana. Chimina chinobhadharwa mombe hwade. Pindurai kwete kuzunza musoro. Chimina chinobhadharwa mombe hwade here? Handiti mazvinza baba. Achibhadharwa mombe chi? Wani zvichagadzirisika mistake yakaitika nofunga mazinzwira changamira chitaura kuti chimina nacho zvinofanira kubhadhara kuripwa kwamambo. Nokuti pano zvinozeswa kumundo. Pano zvinoitwa chivanhu. Zvinozokundikwa kuti zviitiwe naheadman. Handiti ndosaka vataka kuvandudza zvinhu zviripo. Dei muri vamwe ngeinini maimbodzamisa pfungwa. Pano kanyaya kari kubuda kaipopo. Taikurumidza kupfutika zvedu. Kana kubva musokutanga mabvunzo evavana paidzomwana handina kana pandikamboita mishinapo, handina kana pandikamboita kana even pandikapuwa mutombo, handina pandikamboita rusha rokuti wazodarei kutobvisa kwandikuita kuda kugamushira kusva ipana wangu. Regai maita rombo rakanaka kuti nhasi izuva redu rekuvhara dare. Ndakubvisirai mombe makuna iyoyo neyekumhunduru ndichada waichena chete yatinoda kuti chenere zvakaitwa nemukomana umu kana manzi kugara kwangu. Maita rombo rakanaka kuti izuva redu rekuvhura dare zviri pamutemo, saka hatigoni kuti zvimwe zvacho zvaitika nekusaziva. Zvaichatomboita dzidziso yaichaitawo nemadzedhimeni edu acho pane pamwe pavani vanenge vachiziva zvinhu zvinofanira kuti zvinoita kwamambo izvo zvinoita kwamambo. Zvimwe zvacho ndigone kuzotaura mune vana vadiki muno, asi ndati zvimwe zvana muri vakuru vamwe vanotoziva zvakaedza kutaura zvacho kuti pane zvimwe zvinoenda kwamambo nezvinoenda kwaedhimeni. Saka ndati hatigone kuzvipatsanura pano, asi ndati imimi hamuna kukakavara zvese ndanzwa mutotoenda kuti zvimwe zvatakatobvisa zvimwe zvacho tinotogadzira kuti tidii tibhadhare. Asi pamutemo ndati isusu mwana wechikoro akanganiswa izvezvi panobhadharwa dzimwe mombe mbiri dzinobhadharwa pamusoro pemombe yemasungiro yatataura iyai. Asi zvekumhondoro ndatinyaya kuti makamusi kuzviziva mafambiro azvinoita. Titsvagirei waichena chete yatinozokuchenurirai zvakaitwa nemurume uyu. Zvinozoita kuti mangwana hamuzozvibata kuzonzi makabhadhara zvenyasa hapana chamakati hazvina kuitwa nenzira negwara. Mimwe misi makabvisa asi pasina kuitwa netsika nemagariro inoita kuti mapedza achidambudziko. Handiti tsvagai waichena chete yatinozoda inozoyarinwa iyoyo. Hapana chakaipa, makakwanisa ngoiwana chete tinofana baba ivava haisiya mambo enda ndiye kumhondo yekuchenurwa chete kuti zive kuti dambudziko rakaitwa iri rachenurwa chete. Titsvagirei waichena. Zeni zvababa zvavataura izvozvo izvo zvanga zvasara zvacho ingoita zvizadziso zvidi zvibhadhara. Ndatinda kuti paukama hwenyu makaonwa kana mombe mbiri zvamataura izvozvo izvo makumbirawo kana matouya nayo kana pano tauya tavako tobhadharisa kuti dambudziko radi rapera. Iwo bwazidza kuti vana vadiki havatambwe navo handiti kubanasi handiti zvisazvipamidza kuti iyi yapera iyi musine zvimwe zvamungade kubvunza handi mazwa zvatataura kunofanira kuzopiwa mamamutiko pamombe zvezvi topanga tisina kunzwa kuti mombe ndati handina kudzichinja ndati muchapiwa hani vakapiwa imwe mombe yamakapiwa zva kuti ndiye masungiro machira ndiwo asati auya machira anzi ari kugadziriswa gumbeze zviri kugadzirwa nemari yekusonesa. Asi ndati vachazokutsvagirai mombe mbiri kana vakaenda imwe chete tambirai vozouya neimwe chete vobva vapedzisa zviri kunzwika. Ndati muchazopiwa dzimwe mombe ngani mbiri dzamuchapiwa dzekuti makakanganisirwa mwana ari under age. hapana zuva razvo zvokuya kwazvo. Andida kuzoziva zuva rinyoreswa apa ndoda chitaurira kuti muda nguva yakareba zvakadii. Ndovari kuparira baba tongodzoka kwamuri azika ibvunze kuna baba kuti tingazvitsvaga zvarini kuti vagare vachiziva zvinyoreswe ruku. Pamusoro chamai, inini ndinotokumbirawo mwana ndezvavamwa ndinogona hangu kuva tinonokerei asi ndinotoshuvirawo kuti ndizadzikise zvandiki zvandinenge ndaita izvozvo ndinoima ndinoagamuchidza. Tanga tikukumbira kuti makatipa mwaka nenguva kuti ayo ndipewo mwedzi mumwe chete ndipewo mwedzi miviri zvinoita kuti tobva taziva kuti tinonyora omu zvinoita kuti havasi vachazenge vakubvunza
ofisi yedu zvinenge zinge yakufonera zikubvunza kuti mazuva aya apana makataura mwedzi miviri yakati mwedzi umwe chete mapapi. Saka makakora kuti imi pamunofungira kuti ndinogona kudai pamwe tawana mombe imwe chete kataziwana dzese izvo zvobva zvanyorwawo. Andoipa pakudzoka zvakudare rinosvikare ndinenge tine chekutaura. Tinotenda zvikuru ndozvatinoda vanhu vasikatakavari vanotaiwa rikaiti mbonomhanya tombonoona zvatinenge tauya nazvo rikaiti zvoke kusuwa 11 iwe tona tinouya nezvipo. Saka suwa 11 manzwa modzoka mudare zvakare. Handizivi kana iri mombe itomborime kana kuona mari ndingapate mombe mari. Kana iri mari mombe mudare ramamboti kuti 350 nemombe. Kana iri mari 350 ani manzwa saka munodzoka musuwa 11 muona kuti vanenge vakunzira ichi kozoti amene pandikaenda kupigwa headman unikangonzi mari yandikabhadhara endani anaudzorerwa amene ndizvo zvimwe chete mari yamaka bhadhara paheadman anaudzorerwa makakwira mari kwa headman 55. Regai ndimboti zvanhasi tati kuvhura dare riri paukama asida kuti munyanyoomesarada munyanyoita sei handiti uyai musuwa 11 mupiwe zvinhu zvatamboti mupiwe zvinhu izvozvo handiteiti mene kwamosanga kwambotadzwa kwamupemberidzana kuti mupiwe zvimwe mari yedare ndakukumbira kuti zvanhasi tati kumbovhura kudai zvinhu tinorerutsa rerutsa handiti maifaniridzorwa mari dasi tati seukama huripo sida kuti muyanani musazopesani uda kuita mudziko rakauya rakaitwa nemwana uyu handiti sida kuti mubatane uyai musuwa 11 mutarisira kupiwa mari kamupiwa 350 kamupiwa iri mombe inotsika tozona musuwa 11 pamunowena zvikunobika